Satan Aribabaza. Satan Aribabaza. Murora. Mama. Nyaya yandakudeedzera yakamira yakadai. Ndofunga unoziva kuti musha nemusha yagara ine mutemo yemo. Pana pamutemo wepo ndowekuti murora wese anenge apinda musha muno anogerwa musoro wake zuda neresi. Bvudzi rake raanenge agerwa iroro hariraswe rinochengetwa naamwe nevake. Zvichireva kuti rakwe iwewo ratinokugera rinochengetwa neni. Izvo tinozviitira kuti musha wako iwo usimbe. Uyezve ukagerwa unenge waratidza kuti iwo wabvuma kuteerera mutemo wemusha munomu unogarika newe mwanangu. Mama, samuri kutaura kuti musha wega wega une mutemo wayo, ndiri kuzvinzwa. But nangu mama wataura chokwadi, kugerwa zuda handikwanise. Mama muri kuona bvudzi rangu tiri kure kusvika pariri nhasi. Bvudzi rangu rinononoka kukura, rakatura makore akawanda henyu. Orait, tomboti ndabvuma kugerwa kwacho. Apa pamakuti imi munotora bvudzi rangu morichengeta, handizozivi bvudzi racho mune muchida kurishandisei mama. Iwe unofunga kuti bvudzi rako ndingaitei naro nai mwanangu? Inini kutondiona kuchemberera pano ndakatozviitwawo izvozvo mufunge mwanangu. Ndakasvika pano ndikagerwa bvudzi rangu ndikaripa amweni vangu vakarichengeta. Ndosaka watoona ndaane imvi ndiri pano. Iwewo kana uri kuramba kugerwa zviri kurevawo kuti iwewo jatuweri wacho haumudi, ende uri kutoratidza kuti hauteereri mutemo yemusha muno. Saka tinogara newe naimwe sei mwanangu? Tinogara newe sei? Aiwa mama, inini jatuweriwo ndomuda. Notoraiti mama, ndichatanga hangu ndabvunza jatuwero wacho zvamataura nokuti jatuwero ndiye anondirukisa. Ndaunomuudza anotongozvibvuma. Nda ndozvagara zvinotongoitwa muno musha. Mutemo wemunomu hapana kana matizira amungatomboita. Izvezvi ukabva panapa ukaenda pana abamuninapa, pane murora watakatopururudza. Ukatosvika payadhi ipapo unotongomuona murora kuti murora munyowani nezuda nemuparavara wake unotopenya. Kwabankuru Gibson uku ariko futi murora ane zuda. Iwewo kana uri kuramba kugerwa zviri kureva kuti hausi murora wemusha munomu kamwanaku. Reiti mama, zvamataura ndazvinzwa. Rega ndinoudza jatuwero wacho. Ewo. Jati. Bebe. Pane ina ndichinotsvaira panze ndashedzwa namama. Pachiti zvinovada kundudza mutemo yemunomusha. Patotaura chokwadi nangu pamutemo yavandudza anombonyatsowirirana nayo. Bebe, mutemo yerudziko yauzwa usina kupindirana nayo. Mama, vati zvoni kuti inini nditambirwa munomumusha ndofarira kugerwa zuda. Asi chazondinetsa vati kana ndagerwa zuda ivo mama ndoanotora bvudzi rangu vorichengeta. Ndisingazozivi hangu kuti pavanenge vakarichengeta pavanenge vachida kuriitise chii bvudzi rangu naijati. Bebi, zvinhu zvaunotondiudzawo zvitsva kwandiri izvi. Nokuti inini kubva ndichikura mukati memusha unoira asi handambonzwa zvinhu zvakadaro kana kusangana nazvo. Saka zvinondinetsa kuti mama yovada kugera vochengeta bvudzi rako kuti zvigodii. Ndosaka uchiona pese panogerwa munhu ka bvudzi rake rinoraswa kana kupiswa. Saka mama, bvudzi rako iwe vada kurichengeta kuti zvigodii? Handisivi ini zvatondinetsawo. Saka ndangovati zvoni rega ndonzwa kuti jatuwero wacho anoti chii. Noti nini jati, kutaura chokwadi ka bvudzi rangu rinotonetsawo kura kuti rikure parakasvika parakatura makore akawanda hako. Bebi, kutaura chokwadi zvinhu izvozvo asi kumbopindirana nazvo ba. Nekuti de kwangu kuti iwo vada kungokugera chete bvudzi racho roraswa ndaiwirirana napo. Asi pakundinetsa ndipe kuti vada kuzochengeta bvudzi rako, ndopa ndikupesana napo ipapo. Vari kuridii bvudzi rako iwo? But uri kuona chijati, zvazondinetsa ndezvekuti mama vati inini handikwanise kutambirwa muno mumusha nekuti ini ndisina kugerwa zuda. Saka zvina nokuti iwewo uendako unotaura navo nokuti pamwe vanga kunzwisisa nokuti uri mwana wavo.
Mama Zema. Ndamuka omuka omwanangu. Ah ndamuka. Eh. Mama. Hm? Ndanzo chinzi madedza mudzimai wangu amuchimudza muteme munomusha. Eh. Asi pane zvanditi netse mbichana zvekuti imimi matomuda kumugera zoda. Then kana mamugera motora vhudzi rake muri chengeta. Asi zvoda muda uri chengeta kuti zvigodi. Iye mimangoramba muchindibvunza kuti bvudzi racho kana ndarigera ndinoridii. Munofunga kuti ndinoridiko naiwe chatwe. Iwo hauna kana zvaunoziva nenhau yemutemo yemunomusha. Nenhau yekuti iwo akakurira kuHarare uko. Saka ikona kuuya panapa uda kundipata mutemo twako tusina musoro. Uri kuzvinzwa chatwe. No mama, hakusi kuti ndikuisa mutemo twangu. But ndadawo ngonzwisiso zvangu kuti kana machengita bvudzi racho munozorishandise kurirodi kungopiswa kana kunoraswa kugombo. Iwe. Kana uri kuona zviri kunyanyonetsa zvekuti mukadzi wako agerweka regera asi kukutaurira chokwadi jatwero mune makutopinda mbomo motora mutundu yese yamakauya naye pano modzokera kwamakabva iwewe neni ukama unenge watopera kunyange ukanzwa kuti ndarwara jatwero kana kuti ndafa handidi kukuona panhamo pangu ndawaratidza kuti hauterere mutemo wemusha menyu muno uri kuzvinzwa Mama tikabva tatocheka ukama nyeye kuti munhu ada kugerwa musore ndatodongonyatsonzwisa kuti zviri kufamba sei chete Ini ndiri kukuudza kuti kana zviri kukunetsa regera jatwero. Zvako auri kana uchida kuita, ita kana usingade regera. Ndani ngakumanikidza uri murume mukuru iwewe. Ndozva uri kuratidzaka. Ureti, yani munogara pasi naye ndozva ndokuudza kuti tetaronga kuti chinzi. Eh ndai munoronga. Satan Ari babaza Satan Ari babaza Ndabotora na mama bada. Mama rungura mboka simbirira panyaya yayo yongotanzwa kugerwa musoro nekuti ndo mutemo munomusha. Saka ndatopererwa ndakutoshaya kuti ndodii. Akutora chokwadi chatika ini nhasi kumbogerwa. Noti hanzi kuzva kuti mama vhudzi rangu ari kuzorishandisa chi. Hanzi kugerwa ini. Bebe. Zvautora ndokuzvinzwa. Asi ndatopererwa. Bati zvandakuita njenda kwasekuru uko ndonovapirawo nyaya yacho. Ndonzoti sekuru vanenge vachitiwo kudii. Ah, alright hani. Kuziri nani pamwe anogona kutotipo advice iri nani. Satan ari babaza. Satan, Ari babaza.